shentenderao Bauri kure uri kombe kombe Bauri kure uri kombe kombe Makadiko kwezi kwa mori ndiro kuchingavedze pachirongo uchipasira nyuchi. Yes. Imikaivi zvakaoma riri seiko zuva renyu kuri seiko kwa mori. Daru ndiri pote pote Daru ndiri pote pote Daru ndiri pote pote Mafaro on Zemnet Radio. Zemnet Radio, the people's choice. Ndikuziva kuti vamwe vari kuchema nechando asi zuva riri kuno hamumborida imi hamumborida. The sky is clear blue sky and zuva racho riri kupisa. One side
touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Mukwambo, yes, murume wese mukwasha. Makadiko wakwasha. Yes, ndosa tinoita pachirongwa uchi pasana nyuchi muri Zimbabwe. Kuimba kwangu kuti muri kundibata zvakanaka mufunge kwese kwamuri. Kanonzi chinditendera kubva paalbum Mukwambo chamuboroma nevakomana okay. Anzi inonzi Orchestra Kings chamuboroma. Vakwasha muri kwehero kuvakwasha makadiko vakwasha. Isai kamaoko tinzwe, isai maoko tone. Wari kubata nevinyoro vari mu UK munotenderana neni kuti zuva riri kuno harisi kujairika. Munoda kuzogara muchiita rehydrate naika mafluids mvura ngaimwiwe. Inguva yekuti munogona kuita dehydration zvikazonotorana nezvimwe. Mozopedzisira maita ma-UTI ipapo zvese ipapo. Pakaipa. Amori ya Zimbabwe tiri kusangana pachirongwa uchi pasina nyuchi neni wanyu Mafaro wazo TZ Studio South of England. Yes, parisepa moyo takanga tiri tese musi wechitatu, takanga tiri tese musi wechishanu chapfuura. Musi wechitatu ndokupa chirongwa chinonzi munyimbo wanhasi na 9 PM UK time. Musi weFriday sezuva rakadai izi midday tapinda pauchi pasina nyuchi. Saka zvanda kuchikumbira manje ndechekuti vanokwanisa kunyora kanyorai mondiwatsurira naikamukanda kwaziso dzenyu paWhatsApp. Namba yangu inoti 0786178329. Wosarudza kambo kaunoda, dzimbo dzaunoda kuti ndirovere hama dzako tozofamba nadzo pamberi pechirongwa.
kusubscribe zvakare kumafaro huchi pa YouTube. Ndoda kutenda vaise vari kusubscribe. Kubva last Friday kusvika this Friday inei we had 100 new subscribers. Muri pamberi weruzimbabwe, ngatiende pamberi, ngatizoendesa pamberi. Yes, kana uri muteereri wechirongwa chinechi, yes, usati wasubscribe pamafaro huchi, yes, pinda pane zvakawanda zviripo ipapo. Yes, manamba tinobata manamba. Ndakatokufunga kuti this week zvakare tikakwanisa kustrike another 100 new subscribers. Zvinoitisa kuti madzi evana Zimbabwe ende kumberi. Soft sungura. Kuti musubscribe kandi chekuti tibatsirane kuendesa manzi evaimbi vedu kumberi. Ukalike, ukasharewo zvaenda kune vanhu vanokuita follow, zvaenda kune vanhu vanowirirana navo. Yes, unokunana Facebook kwese, ngatishare zviende kumberi. Zimnet Radio ine flavor ine danger, vashamarari jawi, vaimbi jawi, kuvateereri vacho tinodada nemi. Giara chakaipa iwe. Zuwa rakacheka chero vanongonya. Vane mazuda anenge mapostori vakaita sezvi isusu misoro ngaizozorwa mafuta he. Nekuti zuda rikarohwa risina zuva skini inotsemuka. Ende kunogona kuzoparuka musoro, ukaudi kuparuka musoro. Mwana wabiyera dewa, yes, DJ Hati zviri pa Blue Jeans Studios, MCG Donoro pa tutorial pa zviri seiko. Yes, vese kumasungula Regent Group zviri seiko matimangu. Ndoda kukwazisa vese vari kutibata pachivara. Yes, thank you so much for choosing Zimnet Radio. Koma Brighton Matombo zviri seiko pa South Africa pa Blessing Mashanda zviri seiko mwana wamai. Axon Cats zviri seiko pa TZ apo. Akomana ime. Zvosatinoita muri Zimbabwe on Friday takugadzirira kuti tipinde pachirongwa. Yes. Nemushamarari wacho Mavharo. Soft sungura. Yes, muri Zimbabwe. Nangaruvanze mukati mesora nazi. Koma open kase ndokesera mambo azo kama unonyura ikona kuda kumesha mvura negumbo ukaona chierera zvaizonyoronyoro soka usaise gumbo unoenda makwana okesera mambo azo. Unenge umare ari manyewe, unenge umare ari manyewe, unenge uzini iri kidoko, unenge uzini iri kidoko, unenge ungwaro wewe uri kupusa, unenge ungwaro wewe uri kupusa, umwe kupusa kunenge kungwara varume. Kutopea pamba parumoja
apakaibva Muteni waonei, Zvamuti muteni waonei, Zvamutika mwana wanga waonei, Zvakatika mwana wanga waonei. Unonyura mkoma, unonyura, unonyura mkoma, unonyura, unonyura mkoma. The people's choice. Kudzivirira kuri nani pane kurapa, zvimwa zvirapike mukoma. Kudzivirira kuri nani pane kurapa, zvimwa zvirapike mukoma. Kungofunga kuri nani usati waita, zvimwe zvinouraisa mukoma. Kungofunga kuri nani usati waita, zvimwe zvinouraisa mukoma. Kwete kungoita The chiite people's ite. choice. Shingi Mafaro on Zemnet Radio. Ukaona mwana apfumbira mukoma we, usamanye kuchera uchitinde, wakaziva se. Usamanye kuchera uchitinde, wakaziva se. Uchatimbe zvimwe itsandu, zvimwe inyoka. Uchatimbe zvimwe itsandu, zvimwe inyoka. Ukaona kadzi vakarika diki kandi mukoma we, usamanye kupinda zvimwe kakadzi, zvimwe inyanza. Usamanye kupinda zvimwe kakadzi, zvimwe inyanza. Usakashore zvimwe kanonyudza, usakashore zvimwe kanonyudza. Ukaona mvura ichiyera zvinyoronyora mukoma we, saedze negumbo unoeredzwa. Saedze negumbo unoeredzwa. Usaishore zvimwe hazvitwe, zvimwe inesi. Usaishore zvimwe hazvitwe, zvimwe inesi mbambe. Zvimwe wototanga wafunga mukoma, zvimwe wototanga wafunga mukoma, zvimwe wototanga wafunga mukoma, zvimwe wototanga wafunga. vari paSouthampton apa zviri sei kwatezvara aiwa ndiri kuombera zvangu, ndiri kuombera kuno kusemukwambo, ndiri kuombera ukatati kuzviona zvenyasa iwa zive ndiri kuombera makadi kwatezvara. Murume wezemukwaza, murume wezemukwaza, vakwasha makadiko vakwasa.
ukamwa nezvivindi zvekuda kupima mvura yekuyerera nekumbo. Mvura yanaya ukoona zvaya yakati dzii chiro wakamutinimira wakuisa gumbo imomo. Chenjera kuti dzimwe dzenguva itori nyanza ipapo. Kuimba kwangu kuti mese muri kundibata zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndamborwisana nemaiki yangu panapa ndodaira kuti iri kuita zvakanaka. Unoziva kuti ukarumirwa tambo negonzo unoshaya kuziva kuti yarumirwa papi tambo yacho, saka unenge uchida kutogurunura kusvika kwokupedzisira. Zvino zvazoitika ndakuda kutopinda pachirongwa ndikati aiwa rega tingofamba nezviripo izvozvo izvo. Yes. Tipewo thumbs up kana zviri kuita. Timu rangu zviseko, timu rangu wa South Africa pa timu rangu. Zvese mafaro chete promotions. Yes, mkoma bravo. Zungura basta. DJ Sugar. Sambuku Dongi vanopa minda ivava vanhu vese kuchamunana chinhoyi uko munoda kubatana naSambuku Dongi. Ndotimu racho. Kudzivirira kuri nani pane kurapa, zvimwe zvirapike kugoma. Kudzivirira kuri nani pane kurapa, kudzivirira pane kurapa nekuti zvinhu zvacho hazvizomborapika. Gamba rakatora paalbhamu rakanzi paHusawira. Vazhinji husawira hwedu kutozivana kwedu kwazikana nepanepinyuro. Yes, makadai wakuma mafaro makadiko kuseri kwandi watsurira. Ndokutotanga kweukama. Zimbabwe mukati mezuva randasi namukoma wepedikadzo kesina maombo wazvo kubuda nepabandiba village Mount Titidi Mount Darwin. Yesu Mount Darwin makadiko. Asi pari 10 zvawo mo 10 apo pakona apo makwenda kuti zetu zvarasekwa. Ndopinda paubhamu yakanzi Zame, ndotora kamba kanzi Zame, vakomana Super Generation vakatungamirwa naBaba Dongo, kamba kanzi Zame, makadiko Zimbabwe.
the best. Baba, imwari vanoshamisa, usarase tariro. Vanonunura, ravashanduke, asi vanoshandura, usarase tariro. Vanonunura, pembe vapinduke, asi vanopindura, usarase tariro. Vanonunura, usavhiringidzwe nekureba kwegore, zvatatanganira tinosvika Dhisemba. Usavhiringidzwe nekureba kwegore, zvatatanganira tinosvika Dhisemba. Usavhiringidzwe nekurema kwerima, ave mangwana uchariona zuva rapenya. Usavhiringidzwe nekurema kwerima, ave mangwana uchariona zuva rapenya. Ayoyoyo. Aikona kuvhiringidzwa nerima. Yes, kwachena wachena uchariona zuva iyo. Kune vamwe vanoita chadzimira vachifamba murima, kungofamba vachibondera vakabva vapuwa mazita ekunzana bonderai. Yes, kubva pamo Zame Papa Tongo Super Generation chikomana chekumount Darwin zvakare ikoko. Nhasi tabva takutanga nekumount Darwin ikokoko. Ikona zvako kuzombonetsekana nekureba kwegore. Inga nhasi June akutopera uyo. Katitanga manje hatinambozoti tichasangana nana COVID-19 mukati momo. Saka gore nezvaro, zuva nezvaro. Zvatatanganira tinosvika Dhisemba. Usavhiringidzwe nekureba kwegore, zvatatanganira tinosvika Dhisemba. Usavhiringidzwe nekurema kwerima, ave mangwana uchariwana zuva rapenya. Usavhiringidzwe nekurema kwerima, ave mangwana uchariwana zuva rapenya. Ayoyoyo. Baba, imwari vanoshamisa rasatariro, vanonunura. Ayoyoyo. Baba, imwari vanoshamisa rasatariro, vanonunura. Mukati meupenyu haikona kuzomborasa tariro, nekuti Mwari ndo vanotigonesa, ndo vanotimutsa, ndo vanotichengeta. Izova netariro yako wakatarisana navo, ndokuti zvaunokwanisa kuita kana vasingadi kuti zviitike hazviitike. Rauya soko, waparidzirwa soko. Kana wanga usina kumbonzwa soko ranhasi, hero rauya. Vari kuti bata vese ndokuchingamidza pachirongwa, musakanga usubscribe kuMafaro Huti. Ndanga ndiri kukubatisai kuti kubva palast Friday kusvika nezuro yeti 100 new subscribers kuMafaro Huti. Yes, kafambirana pamwe chete nevamwe. Rwendo rwemujecha kufambirana pamwe chete. Subscribe and like nekuseya zviende kumberi. Tinosvika chete Zimnet Radio no Flavor and Danger. Makadiko. Vakomana unofamba nezita rekuti Matebelere ndi Young Brothers. Ime handitore.
Hello, Zimbabweans and the internationally. My name is Lucky Kumene. You're tuned to your number one internet radio station, Zimnet Radio. DJ Mafaro, very tea. Ushasha, uninga baza. Shamarari, unozenyedze Zimnet Radio idzi. Ndaswera panapa ndichiterera mhanzi, vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga. Iwe, garapa. Shandiri garapa chimwe manje. Ndati garapa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa. Izimnet chete iyoyi. You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. Yes, ndichingamidza road bata tofambira pamberi nechirongwa yanda ndlovo ndiyakupinda mudariro tombochora Are you listening? Station for every nation. Sounds out of this world. Zimnet Radio. musakanga uri kunyora kwaziso dzenyu ndakadzimirira paWhatsApp yangu ipapapa
kwazisa hama dzako usarudza madzi chachizoda kuti tirove ipapa patwarovera wari kutibata vese ndokuchingamidza pachirongwa makadiko zvenyimbo rezimbabwe ekambo kakatonhorera kubva kuna Yanda Ndlovu tiri kufunga kuti patasvika mukati menguva ino yezi maitirwa zvakanaka mukuitirwa zvakanaka udza vamwe Zimnet Radio no flavor in danger Topopina Johnny Steve Kekanai vantu zvakuti vazhinji vanoitirwa zvakanaka nako kamboikagaga vanobata vese munomborasika muna mavharo pachirongwa uchi pasina nyodzi yanditore zviri seiko pari pse pamwoyo seiko murikuzvikona seiko mulockdown umo yes hatidi vanhu vanozoita madepression mastress mental health issues zvobva zvaspika yes wana zvekuita join the team Seiko Friday Kenyaga. Yes. Thank you so much for choosing Zimnet Radio muna mafarwajo. So Friday wake. Huchi pasina nyuchi dzinoruma ndo dzino huchi. Vana vemba vanosvinura kokupedzesera ndo vanoruma. Vakaipa. Ukoma Brighton Matombo zviri sese hanzi naye munhu ane mangorombera anonzi ane mangorombera ndiye akaita sei waini ndizokuziva kwangu munhu ane mangoromera ndiye ainzi aitora nhindi yemago obva achizorera maokomo nemhanza yesei uraini mese anenge achingozezesa achimodza uyu ane mangoromera uyu asi umwe ndiye akazorohwa akazopedzesera front line yese yasisina chimodza nemangoromera zangu kuti chirongwa chiri kufamba zvakanaka muri Zimbabwe. Steve Kekane yatemba ndosirika makazo
ndopinda kusho kunze vakomano Power Express vakatungamirirwa namukoma Lucky Kumene. Vaizhinji vaitaura kuti he is the next one to the late Tongai Moyo Dewa. Kama kanonzi washanduka Dhumukwa. Takanyurwa zongo vabhomeka nzi vape moyo. Zimnet Radio. Zinapotanga nazi zimunagara noshanduka. Apa kuna kuya kwa uri achikumbira mari kuda utazo kudzosera zo wamuone ashanduka. Baba wako wakale muhura iwani mwanawe. Amai wako
Keeping you entertained and educated. Zimnet Radio. Zimnet Radio. Zimbabwe musakanga subscribe kumafaro watch pa YouTube tiendese mari manzidze vana Zimbabwe kumberi neZimnet Radio iende kumberi. Pandatanga chirongwa nanje kubatiza ndikati kubva musi Friday kusvika nezuro we hit 100 new subscribers. Pakaipa kungati target futi kana 100 this coming week. Yes, kana usati wa subscribe kumafaro watch subscribe pa YouTube. Woshare zvoenda kumberi mberi tiri kuda kuti tiendese manzi vana Zimbabwe kumberi. Wari kubata vese makadiko namafaro wacho. Zoti munhu anogona kushandukira zvokuita godo. Manje ukaitira godo munhu ka wafanana nemunhu anenge akamirira bhazi munzira yembeva. Anzi ukaita godo ameno zako kuita ngamirira bhazi munzira yembeva ari uya nikoko sakubva ukaitira godo mumwe munhu anenge ashanduka munhu. Washanduka dhumuka kubva pamuva pemoyo. Maziona itumukwa baba, tomoka itumukwa baba. Chitiza zviri sei pasiti mboni penyapa zviri sei gondi mukushandira kudzimba kaimimi. Yes, maintain safe distance muri Zimbabwe. Maintain safe distance maoko achigezwa aya. Musazobata maoko, musazohotsirira mukati memaoko. Yes, nekuti kachikara kanonzi COVID-19 kachiriko. Wasanduka ibere mwana, wapanduka itumukwa baba, tomoka itumukwa mwana. Wasanduka ibere mwana, maziona itumukwa baba. Kumuda nekusha kunze kuHarare uku. Yes, ndoko vari pesi zongo malagi kumene nechikwata Power Express. Washanduka dhumuka shuwa munhu wopadhuze hama yako unotya naye anenge ashanduka. Akushanduka dhumuka anenge ongosvika pamba zonzi baba hapo. Pakaipa chikwereti chinenge mari yemaintenance. Unofanira kutochibvisa chete hazviti. Vabvunzi vari kubvisa mari dzemaintenance hazviti. Kana ukajamba umwe mwedzi unotoita dhamburu. Kutongoti unongosera zokweresa zvine chimbadzo mukati. Zvine chimbadzo unopinda moto. Usazomubadzurana kana iwe wakwereta ukadzosera panguva yawo wakataura. Yes, makati igomesi muri kubata muna mafaro wacho. Tinongoramba takaita press one ngoma kurova mhanzi dzevana Zimbabwe kunyanya. The sons of the soil. Namukoma Mike Spanda. Anditone makadiko Zimbabwe. Vayera dewa na moyo muriseseiko ana chikumbo chine unye. Yes, ana mrewa ana soko mrewa muriseseiko koko. Ana mazimba kupa zviri sei. No.
Ndova unoti Friday nenyanga dzapakadai pachirira mhanzi dzakadai idzi unoyeba wakanyeberwa. Unobvarura bhutsu nhasi yakabva kubhenda zvino yakuzobvaruka bhutsu yazvo. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Watereri musakangana kuti nchange ndikuzoverenga kwaziso dzenyu dzamanditumira kana dzamuri kutumira paWhatsApp namba yangu kuti 07861783929. Yes, mukwazisa hama dzenyu motsara madzi dzedu dzamunoda kuti tirove toridze papa torova. Yes, kokupombonoka zvinhu vanoda kupambona kana kutandara zvinhu vanoda kutandarika navo. The number one internet radio station. Zimnet Radio.
Makoma iva ndakambokurukura nawo pachirongwa muimbi wanhasi. Ndakanakidzwa. Show yacho unogona kuitsvaga pamafaro huchi unokwanisa kuiwana. Tine vaimbi vatakurukura navo vakawanda. Zondoro rinouya musi chitatu tinenge tine mumwe muimbi zvakare. Chirongwa chemusi chitatu chinouya na 9 p.m. UK time. Ndakuimbira nekuti kwauri ikoko kudza nguva iyi. Kuita kuregedzera mavharo kuti afraid kacho kaite. Zinombo waitwa lockdown panyaya yemavharo azvidi azigone. Tiripo kudai zvazviti azigone. Tombo distressa kuno vasinga distress. Kuno mazuva anaya mabhawa nemapabhu akavharwa hakuna unototenga umwira kumba zvino yei. Pamwe hanzi kukamwira kumba udhakwe. Ameno ndizvo here kune vanomwa tiudzewo tinzwe. Mukoma Brighton Matombo tibatiseka tinzwe. Hanzi unodhakwa here kana ukamwira kumba kana kuti udhakwe unotoda kutoenda kupabhu chaiko. Chipo chedu chatakapfumbata ndicho chekutandara nekufadza vanhu. Ndosaka tiri muda izvo musi weFriday wekamusi wechishanu. Nguva dzingoti ngopa na 12 midday kusvika zvanaka tinenge tiri palaba. Mwari wati blessa nezuva mhuri yeZimbabwe. Yeish. Wese vari mu UK munomo munotenderana neni kuti handisi kusona mabhodhoro, handisi kusona mabhodhoro panyaya yezuva iri. Zuva riri kucheka. Yes. Kutseka chaiko kutseka. Munhu anosona mabhodhoro ndiye anoti nyaya dzaanenge anzwa anenge akuzotaura akuita kunge ndiye muridzi wadzo nyaya dzacho. Reka tinzozvikutera. Makadi zvenyu. Zita rangu ndinonzi Albert Gatsi. Chikwata changu orchestra Mambazo. Makati rayo #1 internet radio station. Zimnet Radio. Inounza dandaro, dzidzo, varaidzo, inokusanganisa ili zvakasiyana-siyana, uye nevakasiyana-siyana. Mimanzi zviripo, inounza mafaro kwamuri, kubvisa stress. Session yenyu yakanaka, huchi pasina nyuchi. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. This is Clyde Malunga calling from Zimbabwe, and I wish you a good listening of Zimnet Radio. Bye-bye. Ciao, ciao. To teach Mutaz what it is like it is Zaziri. Continue listening to the favorite radio station in the whole wide world, Zimnet Radio. Hey, check this out. Now. Today's best music. Ndopinda paubva micheche inonzi ndiri mufambi. Mukoma Freeman Sanganya kamukanizi nditungamire. Pana mukoma wanditumira WhatsApp zanzi naye mukoma mabvaroza mataura kuti ana chigumbu chine unye chii ndikadaiwa ndana chikona mombe kaiva vava. Yes, ana chikona mombe chigumbu chine unye. Kwete kunge hunye hwemadhorofia. Aina madhorofia ndazive. Chinonzi madhorofia raiwe ndiwe. Murwendo wekuya Kambo katsakatsa akachakuburwa kana kupiza. Ikoko ndinogara naishe nguva dzose. Baba titungamire Baba ndisesetsei Murwendo wekuya kudenga ikoko ndinogara naishe nguva dzose. Oh inini kuyenda kudenga ikoko ndinogara naishe nguva dzose. Hallelujah.
titungamire baba ndisesevei murwendo wekuuya kudenga ikoko ndinogara naishe nguva dzose baba titungamire baba ndisesevei murwendo wekuuya kudenga ikoko ndinogara naishe nguva dzose o inini ndinoda kuenda kudenga ikoko ndinogara naishe nguva dzose haleluya ndichimba nekupembera haleluya ngavakudzwe Jesu o inini ndinoda kuenda kudenga Brand new releases. naishe nguva dzose haleluya ndichimba nekupembera haleluya ngavakudzwe Jesu. Nyika ine zvinorema baba nyika ine zvinorwadza baba murwendo wekuuya kudenga ikoko ndinogara nyika ine zvinorema baba nyika ine zvinorwadza baba murwendo wekuuya kudenga ikoko ndinogara naishe nguva dzose o inini ndinoda kuenda kudenga ikoko ndinogara naishe ndichimba nekupembera haleluya In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. o inini ndinoda kuenda kudenga ikoko ndinogara naishe nguva dzose Jesu ndichimba nekupembera uzwe Jesu ndinoda kuenda kudenga ikoko ndinogara kapo kanozi nditungamire kubva kune chikomana Freeman Shanganya, young brother to Reverend Shanganya varibike munomo kubva paalbamu ndiri mupfambi makadigo tinokukumbira Mwari vatitungamirire mukati menguva dzese. Yes, ndinoda kuenda kudenga ikoko ndinogara naishe nguva dzose ndichimba nekupembera haleluya ngavakudzwe Jesu. Gari neminana tarirani denga
denga rine minada denga
kusarudza nzira yekufamba nayo kuti tisvike kudenga. Denga rine minana, kudenga ndokune zvese zvatakapromiswa kuti takunda upenyu panyika pano. Tichanosangana nemakomborero akachengeteka, makomborero asingaore, makomborero asinganuwe, makomborero asingade firiji, asinga expire. Yes, zviriko kudenga izvi nokuti ndo zvatakapromiswa ende zviriko zvakuda vakachena pamwoyo chete, vakachena pamwoyo vanokudza Mwari vasingaitire vamwe godo. Ameno kuti godo inika arikandinyarare zvangu panyaya yegodo apa. Vari kuti bata, thank you so much muna Mafaro. Katsaka kubva kuna Chamvoromani vagomana. Okay, kamukana zinorohondo kupa paubhama rakanzi gamba remwoyo. Akangotiti mukoma Mafaro risati rabuda rese, asi munogona kufanopa vatereri aka kanonzi norohondo. Release. Brand new releases with Mafaro. Release. Best hits on the World Wide Web, keeping you entertained, informed, and educated. ZimNet Radio. ZimNet Radio.
Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Ndakanyura zangu maubhamu icheche inonzi gamba remoyo kubva kuna mukoma Jamson Boroma. Orchestra Kings gamba ndorovondo. Aune ndorovondo ipi kwa mukati maupenyu wako muri Zimbabwe. Akuita kurekedzera ngoma mavharo zemavharo nyuchi dzinoruma ndo dzine uchi. Muri Zimbabwe musazokangana usubscribe kumafaro huchi kana usato subscribe pa YouTube. Twitter subscribe, like and share zviende kumberi toendesa manzi yevana Zimbabwe kumberi. In the last 7 days we had 100 new subscribers. Yes. Saka ngazviende mberi ndoda kutenda vese vakasubscribe zvondorapfura. Kana usati kapinda pamafaro huchi pa YouTube subscribe papo zviende kumberi. Donzo ndinoda kuti tiendese manzi yeZimbabwe kumberi. Tosumudzana pachedu tega. Album irasarira kuwanika ndini chete ndinako kamba ikaka ndini chete. Ekuti vaimbi vacho vamwe vacho ishamwari dzangu. Matop face. Manje so tinenge takuda kumbodzora ndangariro tomborova dzimbo dzayesteryear dzekare dzedze. Tabva motozopinda mukuverenga kwaziso dzenyu saka nyora ngadzouye pa WhatsApp number yangu 07861783929 Wakomana wesengere super beat wanazozo
swihla ngeswa vona swiluyini xa wino saka hina tiva masinga voye saka hina tiva masinga voye sona saka hina tiva masinga voye la kaya swiluyini xa wino wanyumisa wena ngwananga lokupumala livi ya muofo van'wani majava bomba hi ku hlayisa vatswari va vona swiloyini xa wino majava bomba hi ku hlayisa vasati va vona swiloyini xa wino van'wani majava bomba hi ku hlayisa swihlange swa vona swiloyini xa wino majava bomba hi ku xava mimovha ya manyunyu swiloyini xa wino van'wani majava bomba hi ku yakisa tindlu ta manyunyu swiloyini xa wino
chikwata singele super beat vakatungamirirwa naZozo. Yes, akomana mizvirise kumuri Zimbabwe varise pamoyo apa. Manje tinotauda kumborova dzimbo dzeyesteryear dzemakore apfuura ayaya. Amere kuti manga muri papiwo ipapo panguva dzacho idzodzo. Tozopinda mukuverenga kwaziso dzamuri kutumira paWhatsApp number 07861783929 ndo WhatsApp number yangu. Musarudza dzimbo dzamunoda torovera hama dzenyu. Doramba ndirungo chingamidza vese vari kutibata pachivara. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Kokupombonoka zvedu Friday yacho. Mangwanani kune vari kumuka, manheru kune vakubva kumabasa. Yes, masikati kune vari tiri kutandana navo fanika mu UK munomo. Zuva rakacheka nyika kuri kubarura nezuva. Yes. Rambai muchimwa mafluids akati one day. Musazokwana nedehydration. Unoda kuramba uchiita rehydrate, kumwa mvura yakawanda mwana weZimbabwe. Atidi vanozomhanyiswa kuhospital kunzi vaita dehydration. Unobatwa neCovid ikoko. Ngatichengetedze utano. Kamboka chipera kahari katimbopinda mukona shopo timazozvutera. Mazita mkomazozo, maziza mkomazozo. Makaterera to your number one internet radio station, Zimnet Radio, Pombonokai, Mutapirire, ndini wenyu Ami Jamanda and the Rhythms of Africa. Pombonoka, Zambekani, Farao akaterera, mumanzini ma interview, zvese zviri pano, Zimnet, yakapengera iwewe, neni wacho, kutitibatane. One love, I'm out. You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. Do you want to be a DJ or presenter? Are there times when you feel like you can do it? This is your chance to be on radio. Come join us and get the best training on how to be a professional DJ. Get in touch, email us at personnel@zimnetradio.com and fulfill your passion. Zimnet Radio, the people's choice. Mangwana kwa tete tinosvikepi kugara wakasunga nhundu zvinoitirwei runorekumanikidzana ndaramba ini enda zvako life course woni takatamba zvapero. Kupinda pane rimwe albhamu zvakare dzaitirwa kunongoma Aliki Musuki The Air Marshal Kamboka nonzizikoni anzi The Air Marshal atimiswe nomarobotsi tinofambira mudenga hapana gadhi anobirwa imbwa hakuna zvakadaro rekatidzo nyaya yacho Kamboka tsvakatsva albhamu yakanzi kusvika wati sorry. Okay.
Koma Brighton matombo muchakafaraka nekuti mchinda wacho uyu ari kuswedera akona ngoma system tazvida ndichakutsvagiraika ngoma system manje zo huni nyoro mumoto chiutsiutsi cheka pakati kuZimbabwe. On Zimnet Radio. Every time you turn us on. There's another hit song coming on. Brand new releases. Mafaro.
zvikati zvoteremuka ndawana akuselareta watave naye kumberi kubva paungandisiya zvikati zvoteremuka ndawana akuselareta watave naye kumberi mukaka wakakora kare amuhine nasi unogara murudo inini chitya rudo kaya waramira rudo akuitofema rudo ndeshanje muri kukama mukaka wakakora kare amuhine ndiko kunovava tinokunzwai muchichema muchiti kugarira vana wenyu kudzimba ndiko kunovava tinokunzwai muchichema muchiti kugarira vana kwangu kumba ndiko kunotapira munogondinzwa ndichifara ndichiti kugarira tiyawa kwangu kumba ndiko kunotapira munogondinzwa ndichifara ndichiti kugarira tiyawa Zimnet Radio. madzimai malo enyika hongo ndinopfumba sina malo acho ikavakava kunobatageza maoko usati wana zvazvikuwe madzimai malo enyika hongo ndinopfumba asina malo acho ikavakava kunobatageza maoko usati wana zvazvikuwe madzimai malo enyika hongo ndinopfumba asina malo acho imhiripiri kutsvuka senge inotapira vari varidzire bwava madzimai malo enyika hongo ndinopfumba asina malo acho imhiripiri kutsvuka senge inotapira vari varidzire bwava kambo kanonzi zikoni kandatora paobhamu itsetse inonzi kusvika matizori the air marshal mukomalik musuki chazunguza the eagle power hanzi tinofambira mudenga timiswe nemarobhots izo hakuna gadhi anobirwa imbwa hazviiti azvigone mukadzi akanaka anobva kuna mwari akashata anobva kumba kwavo hanzi mukadzi wakanaka anobva kuna mwari mukadzi wakashata anobva kumba kwavo apakaibva kachangoburwa kubva paubva murachi riri kupisa mutongoma muribata vese thank you so much takuda kuti tipinde musecond segment yedzi dzakaita mukurumbira rega mudzima yestayeze ndakarohwa kare mazvita mkomale kumsuki thank you akasoft sungura hoye esikatombotora kabreki bichara tombofamba nesoft sungura kushereketa kwa mkomata tenda pinchizi visungura mesaya hanzi mafaro chimbofamba neakakapa chirongo ako kotone dzikanozika mafaro kanzwe kachimbokanzwa bichara tisati tanzwa kambokandishera
Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Yes, muri Zimbabwe tautireka timbotora befu mbichana. Yes, kupa kutenda zikuru kuna mokoma tatenda pinches in the Wally Superstars. Vane maalbum matatu anda is built, vane album itsva rinonzi Africa ine muridzi ndoriro kupisa. Asi apa wakangoti daiwa Mafaro regani mbokusotera kekuti umbofamba isa pachirongwa. Magitare chete. Muri Zimbabwe takupinda mune dzakaita mukurumbira dzemakore apfuura yaye. Muchapfeka mahovhorosi nemagambutsu, makapfekera mahovhorosi magambutsu raiya. Inono makapfeka oversize gambutsu futi. Yes, muchasungirira mombe pamuti muchikama. Akomana imi imwe dzacho ndo dzaipfuura. Imi gaimi vakambokama mombe inopenga ka. Yes, ndonguva dzacho dzadada kupinda. Right, chikamu chino tosumudzira the new Black Montana mkoma Cosmos Masoko. Wakanga wapapi pakakariraka. Kanonzi dadi rai. Zakaita mukurumbira. Nemakore apfuurayo. Dadirai managachena ona ndichapasa. Watora moyo wangu, watora pfungwa dzose. Nipewo moyo wako, nipewo rudo rwako. Dada zvako dzisikana, dada sesta rako. Dadirai. Berwa ni wanotiti we are the number one internet radio station. Auna. DJ Hati shiri say mwana wa mbiyera dewa. MCG Donoro. Chimdara chacho pa Pretoria hapa. Dadirai mwanaganaga ona nichapasa. Dadirai managachena ona nichapasa. Dadirai managachena ona nichapasa. Watora moyo wangu, watora pfungwa dzose. Nipewo moyo wako, nipewo rudo rwako. Dada zvako dzisikana, dada sesta rako. Dadirai. Hapa ndinoflexa mamuscles muri Zimbabwe azviti masaisai neni azviwa atinotokurisana chete. Zvinoitika muri Zimbabwe unenge wadonhedzwa kuti pu kudonha kaikoko, kudonha mumuti pana akamborumwa nemagwere akadonha mumuti kuti pu nemusana mango yacho yobva yasokudonhera kumusoro chaiwo. Apa warumwa nemago, unoziva mago dzichaibva kamukore uye dzisati dzawanda dzichikuibva 1-1 ndopanobva paita mago ipapo. Nipewo moyo wako, nipewo rudo rwako. Dada zvako dzisikana, dada sesta rako. Dada zvako dzisikana, dada sesta rako.
muchigoda nemuchitungwidzamo. Vazhinji vacho vakatorwa nenguva vakaenda kuchaendwa tapedza upenyu pasi pano. Okoma Cosmas Mashoko and the New Black Montana kamba kanadzidadirai wakanga wapapi mutereri padzaipisa idzi. The people's choice. Anadadi muri kwere uko muri kudada here semazita yenyu. Ikona kuzorudza opportunity yekuwana murume anokuroora uchitiza uchinyara uchidada. Amwe nanhasi. Ridzo yakabvaita drive ridzo. Ikona ikudada so. Kudada kudiwe. Iye munhu aimbotidadirai uyu aizopuhwa zita zvauya seiko. Mazvita Mukoma Cosmas Mashoko, thank you so much in New Black Montana. Mukoma Lena Demo Soro wenyu kadembo. Yes, tatiti borova dzimakore akare idzo. Kama kanonzi musengure. You can never go wrong with Zimnet Radio. Yes, Mukoma Leonard Dembo, the Barro Express. Wakanga wapapi ko zvakaipisaga.
kuramba tikuyeuchidzana mberi yezimbabwe musakanya kusubscribe kumafaro hut payoutube. We are targeting another 100 new subscribers this week. Last week makaita zvakanaka mfunge makaita zvakanaka mese makasubscribe. Yes, we had to new 100 vakapindapo saka tikuda futa another 100 this week. Tiendese mari manzidzi vano Zimbabwe kumberi mberi. Zimene flavor ine danger. Kambo yes, tati tichimborova yesterday dzemakore aya yapfuraya. Muchitamba play button, muchidambura mabutton pahembe muchinotambisa play button. Wabuda mudariro nkomalana tidembo. Makomano sungura boys mazuwayo ndomukoma John Chibadura wanga wachatanga. Yes, John Chibadura ndi sungura boys tinokumbira kuraramba kuziva. Kapa kandifungisa tiri mubhazi tichienda kumusha bhazi rikwa kumuka kumusha kumbare chingorohwa ikana chete. Kanofungisa zvipi muri Zimbabwe kanofungisa zvipi komutereri kambaga. Tinokumbira okani, tinokumbira kwamuri, tinokumbira Mwari Baba. Tinokumbira kwamuri, tinokumbira kuziva, tinokumbira Mwari Baba. Tinokumbira kwamuri, tinokumbira kuziva, tinokumbira Mwari Baba. Vanotose pasi pano, chatakatadza chiko. Vanotose pasi pano, chatakatadza chiko. Kutiunzira rufu, kutiunzira zvirwere, chatakatadza chiko. Kutiunzira rufu, kutiunzira zvirwere, chatakatadza chiko. Nzadzi yangu yakafa, tete vari kurwara, Mwari Baba makatadza. Nzadzi yangu yakafa, tete vari kurwara, Mwari Baba makatadza. With the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Mwari Baba makatadza panyika. Mwari Baba kuti unzira rufu pamwe nezvirwere, Mwari makatadza. Mwari Baba kuti unzira rufu pamwe nezvirwere, Mwari makatadza. Mwari Baba kana paine rufu hapana nombofara, Mwari makatadza. Mwari Baba kana paine rufu hapana nombofara, Mwari makatadza. Mwari Baba
ndiri kuchingamidza vese vari kutibata pachivara. Thank you so much. Tamba chikamu chatiri kumborova the yesteryears makore apfuura ya. Apa zita rokuti Mr. Chitungiza rakanga risati rapo, nickname yekuti Mr. Chitungiza yanga isati yapo. John Chibadura and the Sungura Boys anamkoma Ephraim Joe ndo amtsigira ipapa. Tinokumbira kuziva kuti unzira rufu pamwe nezvirwere zviri makata. Mwari baba oye, kuti unzira rufu pamwe nezvirwere zviri makata. Mwari baba oye, kana paine rufu hapana nombofara mwari makata. Mwari baba oye, kana paine rufu hapana nombofara mwari makata. Mwari baba oye. Mwari baba makati takurisa chitakurwa zvisingatabanurwe. Kutandara zvedu muri yeZimbabwe paZimnet Radio namuchamarari wacho Mavharo. Yes, rekati ndizviri kuteera kamba kachiperaga. Makadiko mese zvenyu kwese kwamutibata ndokuchingamidza pachirongwa. Handitone vayera dheya muriko heroko vayera dheya. Dewa vayera moyo. Na moyo ndizo. Ana pfudzi chena. Ana mofelas zvese sei. Ndini mafaro wacho ndakabata zvangu muchina ndiri South East of England zviri seiko. Rakacheka nyika kurova panhongwenya chaipo. Mwari baba oye, Mwari baba makata dzakana. Mwari baba oye. John Chibadura and the Sungura Boys makore akare. Kana Tembo Brothers yakange isati yapo, reka tinzozikuteera. Makanakisa Jehova o Baba, hondo za munorwa ndinasira nadzo, muri mukuru musiki wedengana pasi, babaka ndatenda mwana. This is Papa Tongo and Super Generation. Makaterayo #1 internet radio station. Zimnet Radio. It's Zimnet Radio, Baba. Nepenyirana charwane vazhinji alongside Dr. Sawanda Benside Mega Base Studios. Shabara bari bare. Yeah, man. Those are Sinaita. Nepenyoro ino kwenya mimanzi. Nichaiterera kusvika ndaneta. Uri kuse ingori inapita. Inonenakidza varume wei. Nepenyoro ino kwenya mimanzi. Nichaitengera maoi. Uri kuse ingori inapita. Nichaiterera kusvika ndaneta. Upenyu wangu ndinofara zvakanyanya kana ndakateerera paZimnet Radio. Vashamarari vanonyatsozora bata kuseri nekuseri kukugadzirira size. Ma-DJ itai basa sebasa musadzokere shure. Ndimi vacho vakabata upenyu hwevaimbi. Ndinokutendai ma-DJ, ndichakutengera ne-CD spends. Ivi muri pakati pemwoyo wevaimbi. Zimnet Radio, you're the one. Nepenyoro inokwenya mimanzi. Ndichaiterera mazuva ose. Uri kwese ingori inapita. Ingori inapita bima oi. Nepenyoro inokwenya mimanzi. Ndichaitengera maoi. Uri kwese ingori inapita. Ndichaitengera maoi. Welcome to Zimnet Radio, your 24/7 internet radio station. Zimnet in a flavor. Zimnet in a danger. One time in a flavor. Zimnet Radio, Yakabaka.
danger. Zimnet in a flavor. Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live 24 hours a day. This is Zimbabwe's #1 Zimnet Radio. Tune in for your favorite bits, tunes from Zimbabwe. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live. It began in Africa. Fambira pamberi muri Zimbabwe nechirongwa kuchipasana nyuchi itakumborova dzema yesteryears Kwenya Brothers ikamboga nonzi Dori ndakaridza mazuva ndakambogara kunonzi kuwadzana tichingoti mashops edu anga ari matakshop kusati kwane matakshop masvino mashops mahombe kusati kwane mashops mahombe maingotenga matakshop chete wangari mashop edu yenguva yacho iyoyo unoiziva here takshop iyi mutereri Shingi Mafaro on Zimnet Radio.
timu yachigwenya brothers vakanga vachakakokwana pasati paita vanga vatorwa nenguva. Yes, asi pari zvino vese vakaenda Ngwenya brothers vese vakaenda kune umwe upenyu huchanorarama tapedza upenyu panyika pano. Yes, mukoma Tedious Matsito vakazenge vaita accident nekuzoita mastroke vakazorora zvavo mukati megore rapfuura iri ndopa vakazoshaika. Mukoma Tedious Matsito ndovanga vasara out of the 3 brothers asi vakanga vatirovera ngoma dzinofadza ngoma kusanganisira kanaka kanonzi Dhori. Kanokurangaridza mazuva api nguva ipi waitei panguva yazo pere pamaisa mabhatiri pazuva muchichadzisa mabhatiri pazuva kuitira manheru kuti muzonzwa redhiyo manheru apa pakaipa. Everready ndiwo ka blue and red amene koko pamwe ndowaifamba netu maredhiyo tidiki twainzi tuma people's radio tuyotiyo vakomana imi aitoshamisira kaka redhiyo kayaka. Smoko huninyoro moto. Yes, panopfungaira chiudzi koma Brighton matombo ari paSouth Africa ndofunga muchaitirwa zvakanaka system tazvida nyarara kuchema.
Zimnet Radio. Zimnet Radio. Poto yachizora nhasi ndozvayakaita mhuri yeZimbabwe. Yes, tiri kufamba nedzeyesterday mukati menguva ino dzakaita mukurumbira dzevaimbi vakatisiya ndodzadza kumbofamba nadzo panguva ino. Yes, hatidi kuvakanganwa dziriko mhanzi dziriko. Wari kutibata vese mazvita. Thank you so much kasingaperi. Vayera moyo vayera dehwa mariko here uko vanofamba neganda remvura michina mombe. Musakanga rusubscribe kumafaro huti pa YouTube. Yes, tifambe takadaro tichiendesa madziva neZimbabwe mberi. Motibatana nini zvakana musachitatu 9 PM pachirongwa muimbi wanhazi watichikurukura nevaimbi ikozo tomusachishanu fanika zuva ranhaziri rari panapa kwaziso dzangu panapa nhasi hadzina kunyaso dzapinda dzacho dzese mhanzi dzacho handina saka kuavoid kuti dzitapoinda vanyora vese right. Zvingaite kuti ndingoti iyi hamuna iyi handina mandipa basa manje rokuti nditsvage mhanzi dzacho naho ndakuita shelf off nyaya yekuverenga kwaziso because mhanzi dzacho dzese dzasarudzwa vanhu panapa handitorina ende ndoda kuridza mhanzi dzenyu imimi dzamunenge masarudza. Aka mukati mesondo rakuteera nerese richange ndikutsvaga mhanzi dzacho ndoziva kuti ndichadziwana chete. Nopaipa ndichitaura kuti pamunenge muchinyora kandipewo selection, itewo wide selection nai tasarudza kune muimbi mumwe chete kana kuti munosarudza dzakati one day kuti aiwa handidi kukudisappointai kana ndidi. Kambo kuva kuna mkoma system tazvida Poise the Smoke. Tikange tiri kutaura pama legends edzimba dzeZimbabwe, music industry Zimbabwe, tikasiya vakura hapana zvatinenge taita. Still alive. TM ngoma yekwedu and the Blacks Unlimited.
kana ngoma yekwedu yarira mukoma svetuka yemukoma wonde kana ngoma yekwedu yarira mukoma svetuka yemukoma wonde mukoma wonde kana kutaura nyaya yemalegends ezimusic tikasiya mukoma Thomas Mapfumbo azviti ndanga ndamborohwa nemagetsi kuti ndadonha pama ndagemuka nakudonha ikoko ndadzoka hai flex mamuscles azviti azvigone top of the hour ndinoenda kuita sign off top of the hour nhasi ndati handisi kuverenga kwaziso nokuti vatereri mese manyora dzimbo dzacho dzese handina dzamasarudza ipapapa ndambondipa white choice kuti ndiwane kuti ndinoselecta kamunenge kamwe pasina kamwe saka ndichatopinda basa rekuti nditsvage manzi dzacho kusondorese kuteerareri Never go wrong with Zimnet Radio. Friday yacho zvifaye kuti Friday yacho zviite muri yeZimbabwe makadiko kwese kwamuri kubata muri ndinoziva kuti nyika dzakawanda tichiri mu lockdown but we are not locked down TM mkoma Thomas Tafrenyika Mapfumbo The Blacks Unlimited ngoma yekwedu tati timborowa dziyesa yedze makoravhura
Vilaite mukoma po patavire apa wangofamba nechikwata chinonzi the hit machine akandinozoti kakafarirwa navanhu vakawanda handirambe. Makakosha na mai makakosha mese munhu anonzi mai munhu wese anonzi mai wakakosha wandikana mudzi waro uri muti upi wandisina kutya shisha wandikana mudzi wawo ndechipi chipatara chandakasiya zvese Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Chipatara chandakasiya zvese navaprofita vavariro yangu daiva yokuti ndirarame nditange ndarera mwana uyu vavariro yangu daiva yokuti ndirarame nditange ndarera mwana uyu asi zvese izvi zvakakona n'anga murapwachida inzwi renyu ndinoridzwa vave kundidana asi Mwari ndine chichemukati denga mwanangu uyu pane chinhu chimwe chete chichanditadzisa kupinda denga mwanangu handirambi aiwa kani ndinotenda handirambi aiwa kwete ndinotenda handirambi ndinotenda handirambi ndinotenda kuzvara andaimbotya makagara mati kunofiwa dai ndisina zvibereko kana vhundu rufu rwakagara rwuri pano panyika zvino kana manditora kurusava rwangu ruchapona ndeko ona muromo wake kushama senyanda yeshiri tariro yake iri kwamberi ropa rotonhora mambo muzamu hamuchina mukaka nasiya chanweko muviri wanhu warufu samurapwa mukaka nasindo mupeko handirambi ndinoteta kusiya ropa risina mbosvarika inzwi renyu ndinorinzwa mave kundidana asi Mwari ndine chichemukati kupinda denga mwanangu pane chinhu chimwe chete chichanditadzisa kupinda denga mwanangu handirambi aiwa kane ndinotenda
tinotenda andiravi tinotenda kuda kwenyu ngakuitwe muupenyu wangu asi Mwari echichemo echoko tangai vamutora kana vamutora ini ndozotevera tangai vatora mwana wangu mukamutora ini ndochifara kuti ndimusiye ndinotya kufadza vane moyo yakaipa ndati kuti ndimusiye ndinosiva nhamo dzinoonekwa nedera kuti nditewo kukonda ndinotya kutungwa nomurawo wekuuraya mutorei mambo mune simba rokuunga munoputsa munoraramisa mukouraya Zimnet Radio. Kambo kandiendesa kure kanoendesa vazhinji kure kure makore ayo kakapurwa kambo kakapizaka kanokurangaridza zvipi mutereri kanokurangaridza zipi tikumborova zvedu dzeyesterdays ukoma vatavire the lady nethe hit machine handirambe ukazonzwa mwana wabatirwa musana naamai kaziva kuti waita zvinonyangadza chazvo zvakanyanyisa ngatizokoshesai vana amai vedu munhu wese akaberekwa nemudzimai una amai ngatizokoshesa anamai vedu anamai makakosha anamai makakosha unoda kuzoita marole models kuvana kuziva kuti zvinofambiswa sezveupenyu izvi sazvireve kuti ana baba muna kukoshawo futi ana baba makakosha kuti amai vacho vangaita amai pasina baba baba vangaitawo baba pasina amai handiti saka zvinofamba zviri vaviri senjiva muri vaviri parallel senjanji yes baba vane marules avo amai vane marules avo zvese zvakanaka zvakadaro hapana chakamboipa tinongoramba tichipanana respect tichikudzana mudzimba imomomo ukatarisa munhu anokura ane single parent amai vari single parent vane vana hei panenge pachishaika father figure ipapo kuzoonawo baba wekuti pamwe mudzimai anenge akashaika baba osara vachinge vane mhuri hei wese vanoita kunge nherera nababa wazvo saka amai makakosha unozoona mumwe murume pamwe 2-3 years after mudzimai wake waane vana naye ashaika achizotsvaga mumwe mudzimai nekuti amai vanodiwa akanyanya kukosha anamai
mazvita mukoma matavire. Yes, vakatisira ngoma. Yes, tinoda kudzokera tichidzirova tifukaniwe kuvakanganwa vaimbi vedava. Azviti vakazorora vakaenda kune imwe nyika ichaendwa. Baba vakadzingwa basa zvanzi mudhara wakura asi ndinoshamisika babasa baba vavangu vakuru kuna baba vangu vezvigaro zvepamusoro vachena misoro vachere kungoshanda. Vamwe mukoma vakadedzwa vakadayira mukoma Pompovu vaifamba nechikwata chinonzi Zambugo. Yes, Vuma kuchembera. Baba vakadzingwa basa zvanzi mudhara wakura asi ndinoshamisika babasa baba vavangu vakuru kuna baba vangu vezvigaro zvepamusoro vachena misoro vachere kungoshanda. Zimnet Radio, the people's choice.
Warungu watema vasingade kupa vamwe mabasa. Vanzi mudhara wangu achena musoro asi akanzi aiwa iwe wechibva, asi vamwe varipo vachembera vachiripo pabasa. Koma pompovo nechikwata zambugo yeze. Ndatirega timborova zvedu dzemayesta yeze makore apfuura aya. Timborangaridzana vaimbi vedu vakazorora. Vakapfuura vakatorwa nenguva. Koma pompovo nzambuko chikwata chavaifamba nadzo. Yes. Kondozozve. Uri yeZimbabwe ndikuda kuti nditende zvakanyanyisa mfukenyu tatanga tese. Yes, slightly just after midday, yeah. Nekuti mushina wangu ndinge ndamborumirwa tambo mbichana saka ndazinge ndamubishi kugadzirisa gadzirisa. Nguva dzasvika, nguva dzekuti tichioneka nambari yeZimbabwe. Saka nhasi tafamba nechirongwa tazorova dzemayesta yezi. Ndandifanirwa kuti ndiverenge kwazizo. Makwaziso andawana yese mufunge nhasi, mufunge mhanzi dzacho dzese dzakumbirwa nevanhu ndandisina. Ndatarisa mudoro mangu ndikaona ndisina. Saka ndaona kuti hazviite kuti ndingoti kana ndakokuridzai kangu zvakuita kunge choice ndeyangu nai. Saka zvazakuita ndezvekuti svondo rineri rese iri ndakuchitsvaga mhanzi dzacho. Yes, ndochiona kuti next Friday apa tinenge tiri kuverenga kwaziso dzenjiro mhanzi dzacho. Munokwanisa kunyora zvakare kuna Mafaro pa 0786178392 ndo WhatsApp number yangu iyoyo muUK munomo. Yes, mosarudza ndipewo wide selection naiga. Musangosarudza kambonga muchete kana kuti muimbi umwe chete. Yes. Chimwe chandinoda kuti ndikuzivise muri yeZimbabwe ndechekuti svondo rapera musi Friday kusvika paThursday nezuva we had 100 new subscribers Mafaro uchi. Yes, saka ngatitagedzei futi another 100 kubva nhasi kusvika panext Thursday apa. Kaka zviende kumberi. Donzo racho nderekuti tinoda kuti tiendese vaimbi veZimbabwe kumberi. Tinoda kuti mhanzi yedu iende kumberi. Ukalaika, ukashare zvakusvikira kuna vamwe vakawanda. Plus nezimnet ndepenyora yacho zimnet yacho inozikanwa. Zimbabwe ndatenda akuzvikuruza rega nchimunorowa nezuva kunoone zuva rikucheka nekuti kana pasi petsoka chaipo pari kusweta kudikitira pasi petsoka. Apakaipa. Mukoma Brighton Matombo, thank you so much for Pretoria apa. Chimudhara ndiyo umwe futi iwewe watumira mhanzi. Watumira kwaziso obva wasarudza kambo futi kambo kacho hakazi kuita. Aiwe kamudhara iwewe ka. Ndichakubendesa bhutsu. Kwakufara zedu muri yeZimbabwe kwatinoita muri yeZimbabwe. Thank you so much. Natenda zvikuru. Ngatisangane musi wechitatu pachirongwa muimbi wanhasi na 9 p.m. Musi wechitatu, yes, 9 p.m. UK time. Musi wechishanu musi zuva ranhasi ndosangana kubva namidday. Ndatenda kuzvikurusa ndokusiyirai ka instrumental akubva kuna ngoma tatenda pinjizi anzi Mafaro chimborovesa basa.